Varwara uyu musikana akauya vakafonera musikana kuti ngauya atori amaya ndokuya kunesi vabereki handiti isu vabereki ndikuti kuti kuchiko charwara mwana tingarara nemwana ari kudai kwakufamba wakutsvaga maprofita maona ndikuona maprofita isi akaenda kumasabata ndikuzotsvaga unonguwo tsvuku taenda kuna nguwo tsvuku ava vakatorwara zvichikwadi vakabatwa zvichibuda zvichinzi chimudani hama dzavo notoitaura kuti baba mukuru chipameso anzane Meredziana vakauya vaine shave rejusu vakanga vaenda kunjuzu vari vega vanotoni machira venjuzu atisingazive maitirwo avo saka manje venjuzu vayo kwavakanga vaenda kwakanotatapura zvinhu izvi manje maona zvabuda mumvura isu vabereka hapana chatiri kuziva ivo nevana avo ndovari kuziva panotore 2 kilometers kumba kwevava pakwatirisa vadaro manje hatirambe uroyi hwokuti baba vakabata kutsvaga kwokuti unenge uchishava upuwa chinhu chekunzi chikushandire uchiti mushonga werano chimani pang'ono saka vadaro chima pang'ono imimi handiti muchitaura nhau yenyu muchitaura muno mudare handiti muno mudare dare rakakuudzai kuti mumusha menyu muno urombwa zvakataurwa zveshuwa ane urombo hwacho ndiani ipapo tasatapedzisa rimwe dare iro mirai toda kuti zvikukonzeresa dambudziko urombwa hwakatorwa nababa zviri kuti uyu wauyu kwatakaenda mirai muprofita akanobvisa zvinhu ndikumuda panzwai kwakati kwatakaenda isusu kwechipiri tabva kune muprofita akabvisa zvinhu akati uyu akabata baba vakabata hana kuvanza rikarowa dende gati rakadaiwo ava vakabva vadi rikabva vakubvisa mhepo yairi pamwana uyu manje maona zvakanaka zvitsamwa mukuita ini muno mudare kuri inzwayo muzukuru kuchitungisa inzwa muno mudare hatirambe sekuru uyu hana kumbata ndikubata baba uyu hana kumbata tikunzwisana imimi pamakauya ndindaka makandiudze sekuru ndivakakutaurira aiwa ndo akataura kuizvenjusa ndichasvika tichabatsirana imimi musakutindise baba aiwa handisi kuitirisa yo mzukuru mirai iwo kwakaendera mushonga wako madzimai ako akawaudze kuvaudza toti zvizvi zvokuti taitya kuti varogona kuita se kugobva vavhutuka nazvo iwo wakatora dumwa wakasungirira munhu kazhinji kacho taita kurara daro pakupiro chiitira kurota kuti kwatichida kuita pakwana kwakanaka here ndozvandatorera chiona nhasi uno manje nyara chiona nhasi uyu sungarokweko akachipenga kana zuro panapa achiri kupenga mawiri akaita nezuro nhasi zvase tipatikamba mushonga nezuro vakampa mushonga mukuona sei ndatorara dai padhuze dai angachipaparika hayatorara zvakanaka arara zvakanaka uyu ari kupenga futi sungarowa kunomwe futi ari kupenga futi ndiye wacho aramba iyeye uyu haana kumuona aramba mukomana wacho yeye ndiye wacho anoti hanzi ndakaenda kwamadzibaba ani Stephen ndikanoita go back to sender pakaita go back to sender ndo kwakazvonda kwabva ndatanga kupenga inini iye achitaura matauro yake right saka nhasi unodumwa vanhu tikubata vanhu vane dumwa havasi kuzviramba hatisi kuzviramba kana kutaura kwese kwatiri kuita toda kutoti iwewe udati mhuri yako isununguke wazimazive kufa kwasina mashoma ukubvumere kuti ndakubata kuti uri muroyi iwewe uri kubvumere kuti iwe ndikuvhirikidza mhuri yako yese ndiri kubvuma handina zvandaiziva kuti zvandatora izvi zvichavhirikidza mhuri ndatoto ndiri kutsvaga kuti ndiwane mari yekurera mhuri iyi ndokusaziva kuti zvichazopinduka dai ndakazviziva dai ndina kutora zvakanaka koimi amai muri kuda imi munenge muri kuda kupomwedzera mwana kuti mwana akaromba ava baba vachibvuma mhosva yavo zvitwa nemudare masekuru maprofita aba akauya akatsanangura here nezvababa kuti vakaromba aiwa havana good sei vasina kutsanangura hatisi tu andinanga uchiprofitwa uchisingazivi akatungamira
ijuzu. Mirai. Mirai. Maprofita achiuya achishandira munhu. Vachiti zvoni uyu musikana ndiye akaromba. Handiti. Nhasi unomapinda mudare masekuru kanengo. Sekuru kanengo akuudza kuti munhu akaromba ndo uyu. Ende iye achizvipindurira kuti shona akatora mushonga. Munoti kudii nazvo? Ini zvinotondiri kuti asingazvizivi. Murume wangu asana asingazvizivi. Nhasi takuchukudza uya achukudza nhasi. Iyo muzukuru chudza mukadza kuti ndakatora mushonga. Umuudze chokwadi chako kuti azive. Baba katorwa kwa matorero. Ndakatora mushonga kuti tsvage bari. Titora bisabibi. Dumwe rega mama katore chidumwe. Chamakatitorera dumwe kuti rashanda basa rei. Daida kuti pese chiyubwa. Mapurisa Rota kuti nasukuya mapurisa kwatiri kuenda kwakanaka ere. Saka masina kunaka achaenda. Amuchaenda. Saka maini nolowa Mombe mapurasi. Muchiba Mombe mapurasi. Motora dumwe rei mosungirira. Kuti kana makenda mapurisa onyumwa. Kuti nhasi ngatenge kuenda. Fambe zvakanaka. Muchida kuti mhuri yenyu irarame. Igute. Nhasi unoni mhuri yenyu iratirarame yakupenga. Toita sei? Ipapo topata kutokupira kuti iri takaita zvinhu zvisikazivi saka ndikuda kubatsirwa. Pane pazvakamboshanda here. Pamba mukatira dumwe. Pane pazvakamboshanda. Zvakakoshata hatina tasvikana pamba pacho muzwa tsitsi. Pa95 pacho patakaenda kuMozambique. 95 wacho asati apera. Buda Juli ndopatava tasuka. Okay. Ndokuka kaviri here kana katatu. Muchibudirira? Tichibudirira. Asi iyo yaikuudza here kuti zvoniko takaenda kwaipo. Raita sei dumwe? Taikonzwa riri kuyubwa kuvhudzi kudigirika parika kuvava kwezuva ratakatiza mapurisa. Ndatopinda muchibuku ndatengesa mombe kuti munhu aiteka mombe achiendesa cold storage. Ndobva ndachiungwa vanhu mapurisa. Ndachiungwa vanhu tiri patakadzi uyai kuzotora vanhu. Ndobva ndachiungwa ndikati gamba ipapo chi mombe dzese dzaonekwa. Inini vai ndamirirwa zuva rekuti tizotora vanhu. Patakachingwa ndikati kunotenga podya padiki pamashopa. Ndasvika vebva ndarara. Ndikazovabira izikuita zvakanaka. Ndikati hakuna kubira musho. Ndobva ndabuka. Ndobva wabuka bwaenda. Ndapfeka chikari changu chewawa. Ndobva ndaona ndikati iwe akanga asati avhura zvikazi. Ndikati ndoda kunowira mukati umu. Chiitira kuti handisi kuona zvakanaka. Patiri kuona takakurumidza kuti kwasendwa ndasiya tishomanana tuhatueta. Tichitarisa tikaona satana yauya ichimhanya zvokuti yapfuurira kuenda kumba kuyekwiya. Ndokuti uyo akanga aziva kuti tiri kuuya kuzotora vanhu. Saka mukadzi wacho manje ndiye akanga aenda kushopu kwemurume kuti agouya nesatana. Inini vanhu patakasvika vazvikazi mari yenyu yaenda kunotorwa naamai. Saka zvanzi izvozvi tiri kufanira kubikira chikafu. Saka vari kuuya manje manje. Inini manje patakaona satana achiita wawo pakaipa. Saka paraka kushanda dumwa. Mubvunzo wangu inini sasekuru kanengo. Uchipinda mudare mangu uchikutsanangura nhoroondo yako. Imimi akakushandira ini ndiani? Isusu takashandirwa namadzibaba Simba. Komanda vanogara kuJ. Ndo vakatozoita kuti madzibaba Simba komanda vanogara kuJ. Chitungwiza J. Madzibaba Simba vakabata here baba venyu kuti vakaromba. Vakabata. Vakati kubata kwavakaita vakati kune zvinhu zviri kuna kumba kwababa. Tichazoenda inini ndokunge ndatendeukawo ndatotenga magemenzi ndakutopinda cheche posto. Saka vaiti tichazoenda kumba kwababa tonoita sei tonotora. Tazvinzwa. Ndida kuziya muprofita akaya kuzobvisa chinhu pamba pako iwewe. Ainzi madzibabani. Ainzi Marapatika. Maripiti. Madzibaba akasvika apa akasvika achiti kudini? Madzibaba ava pandakatanga kurwara vakati zvinhu zviri kurwarisa amai ava zviri kumba. Inini kumba kwangu ndakachengeteswa mari nemunext door. Ingeri mari? Yanga iri 300 US. Achiti murume wangu anonwa doro. Saka amai ndichengeterewo mari.
amai vake vaiyera soko. Saka ini handidi kuti mari izikanwe nemurume wangu kuti iri kumba kwenyu. Saka mwana wangu musikana mukuru ndobva ndamuti mwanangu ona mari yamai ndiye panext door. Ngatiisei apa kana pamwe ndogona kutsikwa kana kuita accident vakazobvunza kuti amai ndakavachengetesa mari yavo iri papa. Saka mwana wangu nokuona kurwara kwandanda kuita uye achibva achaja 30 US but tinonokupai mari iri kokumba. Saka muprofita uye paakaona pakwakubuda mari plus kumba mangu mune masofa mami neTV 32 inch nemari ya 30 US yakachibva apiwa iri nyowani akabva afunga kuti pane mari yakawanda achibva atora zvinhu zviende but asi zvinhu zvinoda unovarasirwa mubako amangwana acho ndobva azoti aiwa kuti tinorasira zvinhu izvi mubako kwakudiwa mombe mbudzi jira bakatwa nemari yetransport inini nekuda kuti ndaipenga hana kundiudza kuti zvinhu zvenyu pandakazoita right ndo akaudza ava vabereki vangu kuti zvinhu zvake saka ndauda kuti ndaipenga ndazoita right ndo pandakazoenda kune munhu uye ndaudzwa nemwana wangu kuti mama uyu kumukomana uyu mama zvakatonzi zvinhu zvanga zviri zvenyu ndikati aiwa mwanangu zvangu zvisiri zvangu regerai ndinomubvunza ndo pandaenda kuenda ndikati naye muprofita muri kunzi makati zvinhu ndezvangu ina handina kun'anga kwandakamboenda kunotora mushonga plus murume wangu wandaigara naye ndanditori small house anga ine mukadzi wake kuinyanga taishanda tese saka indoshanda kusito farada kukanzuru saka kanzuru anetsa saka aine murume ane mukadzi wake ndobva andiroora akatobvisa pfuma saka andiroora akatopa vabereki vangu pfuma ndobva ndaita naye mwana musikana ato grade 7 murume uye abva airitaya ndobva aenda kumusha kwenyanga saka aita akauya kunozotora mari dzake dzepensheni aiuya kumba kwangu ine mbatya dzake saka murume ndibva azorwara nekensa ndibva afa ndobva tafonerwa nehanzvadzi dzake dzaindiziva kunzi murume wenyu yashaya akazofa saka ndikati nembatya dzake ndobva ndatora mbatya dzake pamusoro pembo paingoita unge pane shiri kana kuti inorira pamusoro pemba papangu pamwe pako paingoita unge pane panorira shiri pangu pairira shiri nguva iyoyo yandairwara ndibva ndaenda kunhamo kuye kwendakaenda nembatya dzemurume uyo dzese dzikagovewa saka murume uyo ndianga kunze muprofita akazoti aiwa zvava zvisiri zvenyu zvava zviri zvemurume uyo akafa uya uyo ndiye akauya nazvo ndikati akauya nazvo asina kundiudza anambobvira andiudza saka imimi amai muri yenyu yese iri kupenga munanangana ari kupenga mumwe wacho ari kuyetikiri kuyo hadzina kunyatsoitawo futi musha 3 iyeyu naiye ari kuyetikiri ari 3 asi uyu haana kumuona haana kuenda upi uyu akuenda kuyetikiri nezuro haana kuenda okay anoti akaenda akashaya naye akatanga kupenga akaramba aripo audio yake achitaura pafoni kuti ina handikwanise itai zvinhu zvenyumeka uyu ndiani mwana wangu firstborn right iwe uri mudare mana sekuru handitika toda kugadzira dambudziko kuti tiite sei ripere handiti saka maprofita vaikutendedzai handitika nhasi mapinda mudare masekuru kanyengo maprofita havana pera kuudza mudhara kuti akabata nhasi uno mudhara uyu ndamubata mudare mangu ndimunhu akaita musikanzwa ndiani musikanzwa wese uri kukonzeresa uyu imi mamai ndozava kuti nemwana hamusi kuwirirana mune mashoka mungakandidzana mukurarama kwenyu ine ndakazopenga kauya abvisa achinzi abvisirwa zvinhu pamba pake nemuprofita uyu ndo patakazopenga katikati ndakazoenda kune muprofita nerweseri ndichida kundibvunze kuti nai mwanangu ndiri kuda kuti ndizive kuti aita izvi mwana wangu kana kuti murume wake maona saka muprofita haana kundivanza akanditi gogo imimi taise munhu mukuru mwana wenyu uyu nemurume wake murume wake ndiye ane zvinhu izvi ari pamwe chete nemwana wenyu maona ndozvaakandiita ini saka inini uyo akazondibvunza akati naye amai zviri kunzi kudiko zvakanzi kudiko ndo ndamutsanangura kati aiwa mwanangu zviri kunzi hanzi murume wako ndiye akabata zvinhu izvi zviro zvaungachiti zvinorira pamusoro pemba izvi ndiye akabata maona tabva ipapo ndofunga manzwisisa urongwa hwese aiwa ndanzwa asi takutukudza kuti munhu akatora zvinhu ndibaba aiwa tazvinzwa imi chovabvunzai nemubvunzo ndizvo here kuti vana sekuru kanengo kuti makabata
zviri papa ndizvekudai zvakafanira nemwana wangu handanga achigara nezvinhu zvakabviswa mumba make zvainzi ndizvemurume wenyu ndo zvakafanira nababa vakaenda iwo kumosandoda kuti kuti muabvunze mubvunzo wokuti imimi zvikunzi zvakabatwa izvi baba mukunzi makatira dumwa vabvunze kuti ndizvo here vadai nemurume wavo pamberi peruzhinji rwavanhu vakaresa bvunzai pamusoro ibaba muite zvemutemo pamusoro ibaba nemutupo wavo vanonzani vanerachi bvunzai vafanaka zviri kunzi zvedumwa tiri kutaurwa nasekuru kanengo izvi ndizveshuwo here chitumbwa ikaizvi ndezvechokwadi pane mndara pamuri kuchangu ndibvise titaura ndiri live ikati tiri kubvuma wati tichitaura kuti chitumbwa ichi ndezvechokwadi takanotora ndozvikuvhiringidza buri kana izvo zvekunzi kunoba izvi kwazvavari kureva izvi inini vaingoti ndiri kuenda kuhama dzangu kwamasembura havaudze kasikireti vainoba mombe ndaizokuononga baba uya kana nemari yavo tabva ipapo konyama avatengesa mombe imari tabva ipapo ekati muona mukomana uyo munzani nayo sitava kumukomana iwo blessing nezuro akauya panapa blessing achitaura zvisina basa achipenga ane bhegi rake tipeka bhegi rake rakaya naro blessing izvi naso aright takupa mushonga unze bhegi rake bata kubhegi rake amuna chirimo tatiraise aiwa ngabata zvacho blessing akaya nebhegi rake nezuro achitaura ake chirungu chake achitaura chimwe zvaitaura achiseka ega imimi marara kumba muri kuonawo sei ndafunga kuti paambotaura ndapamwarutaura zvanezuro nditoona asi kana fesi yake yatochinja yachinja wakunzwa sei zviri nani asi unoziva here kuti unopengewa inini pakuti ndizonge ndiri kuzviziva munozana rimwe yakaipa munhu wacho uzozviziva bhozi inenge ichitongokushayisa inenge nditongoti minyama ndofunga kuti ndinongoona kuti paunenge ezvimwe zvikufunza kuti uda kuitawo mari yakanaka handizongokudi wakamboroora here iwe muzukuru angangoti batizi aiwa angangoti yarike ndo vakutanga ngorwara kutizirwa akambouya rinengera ive sitikidzo rakambouya saka imimi amai muri kuda here kuti muri irarame kundika ndikangoberekera pasi ndini cheteka amai yangu angobereka ini chete handiranzwa dzatamira ndangu amai vese vakafa imi muri kuda kuti muri irarame saka vanayo ndakatoberekera kuti dzigoita sehama dzangu hanzvadzi dzangu avanin'ina wangu vasikana vakomana dziita sehanzvadzi right ndakudzoka futi zvakare ndasina ndabvisa hangu ngundu kuti pamwe ndakapfeka ngundu iyo vanhu vanogona kundicha kuti pamwe sekuru kanenge vanogona kuchichidzira vanhu saka ndikava ndabvisa hangu ngundu ndasa pasaidi chandandiedze kutaura nemi panapa kana tichibatsirana hatichidzirani asi tinotaurirana chokwadi kuti vadzimu vatibatsire tichisunungurana zvakanaka handitika panapa hatichichidzire vanhu toda kuti munhu anenge ane mishonga yake anofana kuti apupure toda kuti aningona zvatinoita panapa izvi tina vamwe vanhu vatone hama dzavo dzokushushikana sezvamuri kuita izvozvo handitika vari kuona izvizvi saka chandinoda kuti ndiite ndichokuda kuti iwewe muzukuru nemwana wako mune garaji botu wenyu baba saka toda kuti tisunungurane ndofunga chinhu chaikonzeresa chinhu chaitambudza idumwa rababa saka nhasi uno makuchiziva kuti dumwa rariya ndo raikanganisa mhuri uyo achisangana masana musikumbo kake uyo asangana masana musikumbo kake kupenga kuriko but achizoita kuti musha wese kuita vanhu 3 vanopenga azviiti saka imimi amai ndoda kuti musafe negodo kana pamhosva yapo kungopinda zvenyapa asi nhasi uno tida kuti tisunungurane titange kubatsirana nemukomana anzazirake mukomana blessing good one toda kuti tisunungurane tinzwisisane tikwanise kutakura mutoro wedu tiri pamwe chete imi mosunungura mwari wenyu
mwana wenyu okusunungurewa futi ndoda kuti imi mizwana nhasi mutaure zviri pasi pamwoyo wenyu zvakakubatai pamwana wenyu uyu. Mwana wenyu ndewekubereka. Mutsana kuti mwana wenyu akaendezera pakati siri zvokupopotedzana. Uyo tsana kuti mama akaendezera pakati siri zvokupopotedzana. Asi kumashure ngatizive kuti chinhu chaivhiringidza idumwa. Handitika rakatowana baba radumwa rakashandisa chovhayo. Saka imi maamai ndimuchatanga iwe zvataura naamai iwo haufanira kupindura kana kupopota ndinokupai mukana. Imi muzvashatola mwana mafanira kupinda kuti handitika tatisunungurane tichitanga kubatsira mukomana newe wacho kuramba kuuya wacho auti kutese tibatsirane naye. Ratangai mamai chinokurwadzai pamwana wenyu. Mwana wenyu wekuberekwa mukabvisira zamu muchumupa handitika ende amai ndaamai zviro zvakachinja handiti mwana zvinokaita sei zvakachinja. Saka dati mutsanangurei panokurwadzai pamwana wenyu. Inini pakandirwadza zvechokwadi zvakanaka. Ndakarorwa nemurume wangu achishanda vabuda basa. Aita basa murume wenyu aisenza palondro Zimbabwe. Londro Zimbabwe ndokuboko. Oye babaili yakende babaili saya. Okay. Asitatu ku the text department. Okay. Opeta. Saka maona ndokubereka vana amai vangu ine family plan yakanga iriko. Asi amai wakatiti mwanangu unoda kubereka uri mwana wani. Andidi kuti wewe uite family planning. Ndoda kuti ubereke muri iyo ndio ichazokuchengeta ndio wachowaningina wako ndio wachazowakomana ndio wachazowanzvadzi dzako. Zvakanaka. Ndokubereka ndichisangana nematambudziko baba akabuda basa ndokubva tagara chitambudziko hakuna basa navo. Ndoda kuuza kuti pane bundu renyu mimi vakanga vanhu vakagarika ndaivaona vainga nedzimba masabhabha kudai iko kumisha vanga vakagarika vakakwana asi ndambotora pfungo yekuti dai ndaramba murume ndaita upenyu hwakanaka. Ndakangoti iwowo handakapiwa naMwari ndiwo ndinotenda nemashoko enyu. Nasiwo mwanangu iwewe chokwadi wobva watotora murume wako kupikira hanzvadzi dzako kuita chikwambo chekuuraya hanzvadzi yako. Anove ndiwo aonoti ndiwo andiri kutoti ndiwo hanzvadzi ndiwo baba venyu. Chokwadi ndakaita kodwa ndachiti kana ndikamuona kudai ndaimusekerera hako asi mukati memwoyo mangu maiti mwana uyu akanotora mushonga akanotora chokwadi mushonga kuti ndokubereka ndokumuberekera vana kuti agochiitisa nemurume wake mari zvaindirwadza ndokudura nandinaro. Chipe chikupindura imani maprofita ndaikuudzai kaya ndiwo akanga ataura chimbomirai aka uyu manje uchakaipa kuti isusu manje tizomuti zvechokwadi zvaakauya aita nemunin'ina wake uyu achirwara kumurapisa kwaita ndokunzi ane njuzu yatakatoionera ipapo yakutotaura yasvika aitoprofita iye pamwe chete nemuprofita uya. Ndikabvunza muprofita iye inzwai ndikatomubvunzawo muprofita ndikati zviri pamwana wangu ichi ndizvechii zvikadzi njuzu zvaari kutorera iye. Ndikati njuzu ndakucha chinoprofita ere handi njuzu noya kuno kumatare kuno anotore machira ake njuzu. Saka ipapo ndo pakanditi njuzu yavanje nemuprofita ipapo imi makauzwa nemuprofita kuti akanoromba akarombera ane njuzu. Njuzu ndiyo yakaroya ere bosi njuzu imwewo pati handitika njuzu imwewo pati haisi kuti inoroya. Munhu ane mudzimu zvakafanana pandiri panapa ndine mudzimu panapa nditi webveni wandinawo panapa asi mudzimu wangu webveni hauroye handiti chinoroya mishonga inondizobata ichizokanganisa vanhu ndinonzi kuroya. Saka ndida kuziva kuti njuzu nemafungiro mafunga kuti njuzu ndiyo yakanga yaroya here family ayo iye manje ndiye aitenga ari pamwe chete nenjuzu agarwa nenjuzu abatana nemuprofita ine asandambozvionawo sinzi ndakatozvionerowo ipapo nezvandakuzoonawo vane njuzu ndakuenda kumatare chinonowo vane njuzu. Ndo pandakati konai baba muprofita uya kumwana wangu injuzu here akati njuzu iripo. Saka njuzu ndo yabatana manje nemuprofita yabanje akuti injuzu asi kuti yakubvisa zvakaipa njuzu haidi
kugara pane chakaipa. Saka uyu ndiye akati manje kune muprofita uya manje. Baba akanga kuti sawira ungandiyamurawo here nekunondibvisira zvinhu zviri kumba kwangu. Ndiyo. Vakapoterwa injuzu manje akavagara. Apo vatotora tsvimbo iyi yemuprofita akane tsvimbo yake inenge zvezeta achista panapa iye wanese sekuru iri pfupi ndokubatana vese vese isaiteta kutotera kudai juzu yaizvatikira kupi zvinhu kuhopiri kuhopiri apa tutusi paraunda about bakudzapo ndiye uyu ari kumhanya vese pamweite nemuprofita uyu ari kuenda nemuprofita uya tiri kutera mwana wacho mukoma naye ari kutera akasvika tisati tasvika pamba paya ava vasvika vatanga kusvika neuyu ndiye akane muprofita iwe kuidza moto ndovakuidza moto ndokunzi vatasvika ndokunzi chidzima moto yatikuda dota tikuda nigirigiri marasha ndokunzi chisa mvura mudhishi ndokuisa mvura mudhishi iwe uite iwewe ndokunzi iwewe chitora chidota nesito yaukande mudhishi ndokunzi ngatichipinda yamba muprofita anga asina kana chaanga anacho ane hembe dzake akatora gemenzi rake chokwadi akangodairira kari kanangamanga akatokapfeka akapfeka tichiona zvikanzi iwe chitungamira ivo vari vairi nemuprofita uya ane girazi hose iye ane rake riridiki ndokuti manje ndovati ichi chiri padenga ichi iye muprofita akadai vari vese ndobva uyu manje abata ane tsvimbo yake ndobva asikonongedzera pane chinhu chiyechi ndingangopupurwa neuyu akanongedzera ndiani mwana wangu uyu ndobva wabatana vese nemuprofita kuti ndizvereva yachiwari bhosi akatombokurubuda papisi pembere zvona chapinda pasi mamai wavo vakatanga kuti pane picha iripoera babanisi vari vachinzi uyu munhu handitambudza munhu handishungurudza vabuda imomo posita imwaya mvura vachanopinda mubhegi pane bhegi raigara hembe dzemuzukuru wangu mwanonzani kiki imomo ndo patakazonzera memchidira mvura ramemchidira patakadira mvura imomo vabuda imomo vazonopinda mudhumba anotora kahendibhegi amakanga arimo kanomboenda namunzi kubasa kakonuma akazopindira ruoko rwake imomo vazobudisa jira reredhi pajira redi pangu pane chia pajira redi rakazorwaridza pasi asi iro ranga risina kuzodai sobhadhira rine pamwe pakadai kuita pamwe peblaki ito pamwe pakasiyana siyana asi pane pamwe pacho pakati radhi achitanzi pane kabhonzo kakati kemunhu sane akanzi ndiri apa kepachigunu kuzoita vhudzi rainzi rakamonwa ranga rakakusonerwawo pasaidi kuzoita nyanga yanga iripo nechuma nezvimwe zvanga zviripo zvikangosita kusondwa pajira iro vatoti chirikunetsa kufa muzi wepapo panguva yacho vangu vakabatwa nemushavira chiro vainzi ranzirenzuziroro vakatotora tsvimbo yavo vakatoenda ipapo vakanogunga chinji pane jira racho iroro muprofita aimva atora tsono zvikanzikana mvura tishirere bva rakandwa mvura akambotasa tsono akataka kutendererawo ichitenda tsono muri mvura akatangira kutenderera muprofita aripo profita ndiye aitodaro adaro jira ramba karibata akazotora zuva nanasekuru vangu vazoramba buya varipo nanana mainini vangu vai varipo varavhurwa pasi paipai opakazotorwa nza zvinodai so zvinoshanda zvakadai zvinoshanda zvakadai pakadaro ipapo vati kuna gogo vaenda zvakanzi pane chinhu chavanacho munonzwa gumbo kaini kazi tinonzwa gumbo vanobatwa gogo vadzurwa chimwe chinhu chinevakadzura bvisai chinhu mune chinhu chiri papa muprofita ndovadaitsimba vakaenda vakanobatawo mungaendi kupaikanozunobvi muprofita we kupakazonobata papo paipa chinodzurwa chinhu chechi vachadzurwa tasa chaitange chine mazino chakatange chuma vabva ipapo vaenda vakaenda pavari pana munzi vadzurwa pasi petsoka chinzi kumborengerabasa vadzurwa ipopai vavazoenda kuna namainini vangu vanenge vakanzi zvinezvi toda kuti nese saka muchazokupai mutero vavadzurwakwandiri ndinendinakanditi ndinenyora saka inofanira kupa iye madzibaba ndi akabudara asi mauzi vaiva varipo ozi ndo vakatanga timbonzwa kuna mai venyu avo zvikutaura zvindizvo here muzukuru izvo ndizvo zvaiitika asi ininiwo ndairwara waipenga ipapo saka muprofita aitedzera munhu anopenga anditi
vaikaita sekunge vanopenga ngatibodzisana ipapo tikati muprofita aiteera munhu ano zvakafanana nemukomana akasvika panaba aida ndishandira kana zviro nekuti iye muprofita yachititaura kuti ini ndakutotera bhozi pane mdzimu wavo unofana kushanda unofana kuti ubude bhozi saka ini ndikaisa mubenzi pamwe here kuti muprofita aita zvemudzimu aitanzi mweya wangu ava nemudzimu aita zvemudzimu saka zvatu saka zvinhu zvakabviswa imi ndezvani ini zvinhu zvakabviswa zvinotondinetsa kuti ndezvani nekuti ivo matauriro ake anoti izvoni zvakava nemurume wangu asi inini pache zvangu handina kumbobvira ndakaenda pang'anga ndofunga hama dzangu kuti dzizofunga kuti pamwe ndakaromba ndakamboenda kumozambique ndikanohodha bhero ndikazodzokera ndikanohodha doro ndakaenda rutatu chinohodha doro toitwa inzi tumasoja takaenda nekukukwamutapanda ndokwandakaenda ikoko saka nekuda kwokuti ndakaenda kumozambique vakafunga kuti pawandakaenda kumozambique apa ndo pandakanotora zvinhu izvo nhasi uno munhu ari kubvuma mhosva yake munoti kudii machira andopatakuudza kuti ndobvazaenda kechipita tarara kudaro machira ndisachari kupi inini handina kutenga machira enjuzi tore machira chaprofita ini machira ndainawo ndeiri ndakatovaratidza rainzi nderemachemberi nefojo andinachira renjuzi tikatimbonza mwana iyo mwana tikatotora chokwadi ini ndojira chiratengwa hereri iri ndora ndakatenga 2020 ndabva mushure mekunge ndaita zvakanaka ndizveni ndiro ravakatenga pavanenge kuti mwejira futi kumba ini vakava vachinditaura vachiti ini ndurudzi ndine mudzimu mudzimu ende vakatombotaurira nanasekuru nanaguku vachinzi mudzimu unobuda pavari ndiwanasekuru vakambobvunza saka vakati ndimariani mariani vainzi ndibaba vadhamai vasenanasekuru vaiti vachirwara vaimboti ndini mariani isusu tofungi toombero chita mbuya obva vazoti ndini merenziyani merenziyana ndiyani anzvadzi yava merenziyana chari kupi akafa iyanzvadzi yava maona saka taigona kungombera chiti ndambuya ndamai chito ndamai tozotona vachinji zvese zvitabvako ndanzwisisa uyu akutopengawo nekuti ndipo pane paakatangira ndo pane crash ari kupenga iye ndinovaudza kuti ndiri kupenga asi vanoramba vanoti sei uchienda kubasa munhu anonzi anopenga ndeuyu indanda kuti ndiri nani sekuti ndotokwanisa kumboenda kubasa asi jirai ndakanzi hanzi ndine machemberi saka hapana machemberi kupenga asi kuremerwa kwandinoitwa mumanjika kwandakaenda ikoko ndakanzi ndotora fodya yebute ndopota ndichikwizira kuti ndisaremberwe ndingoona kuenda kubasa hatina kuenda ikoko chete sekuru takaenda futi kunokenvada ndokwakatanga zvada ndimbobvunza muzukuru wani kwese kufamba kwamaita kweso makamboudzwa here kuti baba vakaromba ndingiririkira mbuya vekunokenvada vatanga kurapa mwana yandiri kutaura kuramba akataura akati tanga tiri pamatare tapamatare tiri pamba pavo pachiremba yetakarara ipapo nemwana achirwara zvikanzi endai munomupa mushonga anatire aite seaipanga pane vaishanda zvemushonga maona tiri kumao kwatiri kwagezeswa mwana uku muduri ini chandava ndibvunzeka asati ndirendeuzana kwandada kushandira panzama ngati maprofita kwamakaenda nekung'anga makambosvika here pastage yatasvika inhasi yekuti baba ndikuvataura vachibvuma kushoneka notora mushonga pane akambovaudzawo inzwai here mwana uya manje takumbira manje mwana yakutoti inini imba yangu yavako yatopera yaiswa masebestos yana ndakamirira yaiswa masebestos mwana yatanga manje kutoda kutofa saka ndobataenda manjeakamhanya manje vanga vari palaini manje tikakumbira ripa nokuti vanhu vairambaka tatazotorova dhoo iri sebatari baba nikirikira mbuya tizurirei tasvikirwa nedambudziko takuta kutofirwa nemunhu pano saka ndokubvachi ndobva ambuya vavhura dhoo svikanzi kuindawa vanhu muchiitirana utsinya hwakadai izvo ndandakutorerwa nemunhu pano padare munhu ari pano padare rikati mbotanga dare ndokutorwa mukomana ndokuendwa naye musango tikaendwa naye musango nambuya ivavo nemvura yavo nemuswa urimo
ndokuti mwana yanga asaziya rangoberi benzi ndiye wacho aripenga kakuiswa ukwapi chandida kunzwa kwese kwakwenda ndobva ataura akakuti ndiri chikwamboka ikakuti titaure sekuru kakuti akati chikwambo ndida kuziva kuti kwamkaenda makamboudzwa here kuti baba vakaomba baba vanga vari kujeri hatina baba vanga vari kujeri takaenda zveshuwa asi hatina kuudzwa kuti baba vange imi kufanira kwese kwamaita kwesoko kuno kwamukambotaura kuti baba vakaromba hatina ini nhasi ndakuudza ndobva tavaudza ambuya vai ndikati ambuya ndoda kutibvudze kuti chikwambo chacho ndichani svikanzi isu pahurumende inoramba nekuti muchasvikotemana ini takuda kurapa zviri pamunhu ndobva vangorapa mukomana ndiye anani chinzwai ndichitaure kokupedzisira manje urongwa hwese uyo anorwara uyo vanorwara asi zvinhu izvi zvakakonzwa nababa venyara aiwa ina handirambe nekuti zvinoita munhu ipapo patakaenda kuchitukisa takatovarambira tikati baba havana kana chavanaa vamwani vakanisa vakati zvinoita vanhu vechiruma vanobuda kuenda kunotsvaga izvezvi pamwe tomboti chimbomirai timbovabvunzai pamwe makambopengere amunamupenga right pane pandaa kumanikidza here kana kuchichidzirai kuti mumutye kuti mudayire nyaya yenyu inini pasvikaitira zvinhu zvinandirikwezvi patakudzwa kuti pari mushoka wakabatwa para nababa atakabva tabvumba wari tikati wo ndakaenda kumozambiki tikabata mushoka makaenda mozambiki saiti kuti kwamkaenda kugorongoza uko kuna namatsanga isoko ngangaenzani zita rayo hatizivi asi kuyaita izvire zvitoreza kuti idzipa dzairi dziri pambiri pekagorongoza katauri kasvika kakodayo pamakasvika koko chii chakaitika panganga pamakasvika uko pagagaga akubatari makaisa mari takabvisa mari diki atakadasangana mari madhoradhora ekaika makoikoi igore ripi tiye 95 ndizverama 95 pamukatora mushonga uyo akatanga kupenga rini mukomana ari serious uyu awo yakatotaka 2004 ndoba akatanga kupenga and more blessing mune chiko mutsango magazine ndiyei magazine picture magazines mabooks ari yene zvii mamagazines chaivo angu ekuona ndinonyora tsamba dzangu dzandonyora unonyora netsamba idzi ndinonyora vasikana una vasikana vangu anoda nawo asi vapane two asari vari masita yavo ndiananani sandavaendesera masita ari ndiananani wana silivia manonzi tatenda tipe tsamba yacho onea kwanyora timbeona pairi pachito paspa buchinura tonoti wakanyora deri kanti kunyera iyoyo manje pairi chaiko ndigone kuona kuti ndakaisa ndichingoishamudhayo inini sekuru kwandaimbofamba kwandakamboenda kunenganga yacho yakarapa hanzvadzi yangu akatanga kupenga nababa namai akanditi ndine mudzimu saka ndizive kuti chokwadi mwaipanochakubatsirai saka tiri ipapo amai ndofunga chokwadi machinzwa ichi sekuru kanenge vari vana vanhu vabata dare renyu munoti kudii nazvo sekurina inini ipapo ndaitopenga nekuti nekuti zvese zvinoitwa saka mese mangopenga muchanakidzere inini ndinozviziva takatozonzwa makatiabatona magazini ako hamuna zvinonhuwa here mu zviri private usingazivi vanorasa zvinhu zviri uyatone mune zvinhu zvacho handimukona zvakaita tone mafiles acho iwa here fudzinorawa yacho tone imwe yacho tone ndo mafiles acho aya
Magombeze chakuita nengokuda kangomudzwa tsitsi. Magombeze mbacha. Hanzi baba vanzi pamota padaika. Vanzi chibva kuudza mena. Mabheji angu mabheji. Toni zvimwe zvacho Toni. Azvipisa zvese. Ndavangoisa zvese apa. Ungaisa apa Toni? Manje azvipiswe manje. Aiwa tazvipisa nemushonga haina zvitoni. Mira munzu. Zvandoda kukuudza zvandakanyora umu zvine zvandakanyora mukomo. Zvinotokoshesesa. Okay. Zvinokoshesesa. Zvinotokoshesesa. Wena zvitoni haina zvimwe taona zvimwe zvacho magazini atamaona. Zvakachitangokurakidzai. Muchindi anogona kunyora. Letoni futi zvimwe zvacho Toni. Tambidze kunokiwe. Teka mabhiro. Ko ichichi. Chakapina, amsana chakapina icho chichi. Ndiye manje. Chakapina. Yakapina iwe. Iwe fire iwe. Toni mafara acho futi. Saka anogara upi achirwara kudai. Ndini ndogara naye. Toni, mafara ese zvinako man. Mabutse mafara Dambudziko racho ndakaenda Ayo ngabude zvakamuona. Ayo kasidzokereka andingoona zvaanofana kuita. Tomata madaiso tomata madzorera so. Anozvona. Taisa afaira. Ayo. Ondre apa. Apa banditi. Todaiso nditi. So, pini yacho tabata tigati pini yacho. Kana ukapinda baba. Anongona magazini yokuratidza mungona. Ndipo tutani mamwe acho. Magazini. Wena wese ndipe beta chitoni. Nditase ku. Yes, yakapira. Ndiputse zvakanaka. Aiwa ndipe tumarongedza. Mama acho anakusungwa. Wena ndorongedza kuno. Ndina mapini ndinawo pana. Mama acho anakusungwa. Wena wato. Ndakuputsira achibuda. Ayo. Ansukurasa wena ndipe Anabuda aripeya. tipe begi racho kuno tipe begi. Anabuda aripeya. Aiwa. Zvakapera na manasi. Sekuri mukasvika pamba pangu kunonzwa tsitsi vese havaone nhamu yandinayo. Weta anemakuva. Magumbeza apera ndakaedza kuchema kuti ndiyamurwe. Andakana zvikanzi hurumende haina mari. Ndaimedze kuti mudikwazvari hospital kuri. Inini wandinorwara, saka kurwara kwandinoita amai vangu havabvumi kuti ndinorwara nekuti havagare neni. Inde ndichirwara ndichiremerwa nemapfudzi ndichipona. Inzwai vabereki. Zvese zvitazviona. Zvese taita sei? Uku ndonzi kurwara uku. Chokwadi. Handiti. Ane makore mangani? 38. Aiyo makore kana chihwara iyo mudhara? 18 years. 18 years. Gore rino nderechi 18 akatanga 2004. 2004. Up to now 18 years. Atoshamisika nayanzi 18. Right. Tichaita kuti tinoona kupisa zvinhu kumusha. Kumba. Omusha. Uyu anenge aripo Sly. Tozoona kuti acharamba chipengera. Isu zvipisa. Manje pamusha takabva imba yacho yakatopwanya. Pamugara kandoona zvinhu zvacho. Kumda magazini zangu. Mokuri. Angu andotoona nefoni neTV. Ayo, chaisa mpenzi. Uyu tiketi ralimbi akawana huko. Tiketi ralimbi. Anokunonga. Rimbi. Right, izvi zvese zvida zvipisa zvese. Magazini zangu iwayo. Izvi zvangu sekuru kana zvisingaitewo zvibva zvapisa kupa. Zvipisa. Kuda kupona. Mukuru. Babangu achiti azvitere sema magazini. Magazini ezvi atite zvekupenga panapa. Zvekupenga zvekunonga. Marara esa. Nechitaga chake ichochi. Topisa. saka shaire njuzu ramurungonzi namai munaro rakatanga seko. Inini handina shavere njuzu pamwe kurwara kwandaita nekuti inini pandairwara ndakatosvika kana kurova amai vangu ndakatozozviudzwa ndakatorova amai ndichirwara saka shavere njuzu racho rainzi raisvika pandiri handitozviziva. Inini pandakazoita right ndo pandakazoenda ukun'anga kwandakaenda ndakaenda nemwana wangu uyu nyasha taenda kun'anga kweko ndoko kasonzi mune mudzimu
Ndoba ndauya kuna baba ndikati zvanzi ndine mudzimu atifambe tese mvavaramba. Saka munhu uye ndiye akazonditi tenga ijira reblue ira ndoya naro nefodya. Mopota muchiita se muchizvikwiza pamunenge maremero. Hamuna kutonotenga zvenyu zvinoita vamwe. Handina kunotenga jira racho reblue ndora ndakatenga $2. Ndichingoti ndibatsirikewo. Zveshave nenjuzu handina. Imi munoshandira kupuka hospital? Inini ndinoshandira paGrenora Park. PaGrenora Park? Muchera zvechi? Zvekupemba uswa. Zvekupemba ndobasa ramunoita? Kuwana uswa wapera munokuita sei? Atita ngodiridza maruva. PaGrenora Park pabia? Ndaishanda grass cutting. Saka ndakatozobviswa ikoko nenyaya yekurwara ikoko. Yokupenga. Saka ndichienda unoshandira kudhuze nokuti unofamba kuhupilu uchiuya pabasa padhuze. Saka mana makore makari muchipenga futi? Ini ndakatanga kupenga 2019 musi wa24 December. Kusvika nanhasi ndingopenga. Iyo mudhara iwe. Ngakusika mvura kwazira vana vako. Chero mvura mukapukesa mushonga. Zvimwe zvinhu kuti kwakaitika bira. Machera mvura mupapo. Kwakaitika bira mumusha. Kumba kwamai vangu ane mwana aita zvichiyo. Ndokuti manje ava kwasuka. Ndokunzi amai sekuru mudzimu pamusha pedu. Sekuru tiri kukumbira kuti mhepo iri pamwana uyu. Chera mvura iri pamwana wangu ibvise iwo. Muiso mune imwe. Eto chera mvura dewe. Muise mune imwe. Ngawanda sei? Cup. Ona. Saka ndokubva ndobva basekuru vataura zvakanzi aiwa nyararei mwana zukuru. Tichazvinadzirisa. Ndobva mudzimu uya wakarara. Zvikanzi muri aizairi kuti kurewa amai daitaura zvekuti mumusha medu muna sisi vangu vainopenga vanga vakapikira kusista vainzi dadi vakatozozvidzidzira mugoti nekupenga ikoko kwozoti pana aiwa mwana wekomukoma wababa sista vaipenga saka inini patakangotanga uyu mukomana kupenga ndakufungoti pamwe mweya uya wanga uri kuna sista wekupenga wewe ndo uri kuteera dzinza redu inzwai mai saka munhu akazofa akazozvidzira mangu sekuru tiri pabira kati ndichiri musikana zvekuti auya ngatori kasikadina ngatatori vana vatatu ndo pandakatiwo ndichinzwa mai kuti vachira ava vana vese vandanisa kwangu yangu nokuti ndakarorwa mumusha kwana sekuru wangu kumadzini ndo musha matakarorwa mumusha mana sekuru ivavati imba inhamba 5 ndo pamba pana sekuru inamba namba yechi-1 ndo pamba pana amai vangu saka ndo kwandainesa vana amai vavo ndakaona vakafa ndo kwandainesawo vana saka ndo pakanzi nemudzimu uya tiri kuda mhuri chizwai manje zvimwe zvese tingataure zvese tingapedza uyu ndokubva atorwara uyu akarwara futi akarwara uyu futi arimusikana achimeremo mukugutsikana nekuti baba ava ndo vakaromba mushonga ndikonza kuti muri ini ndinongoti zvese zvinenge zvaitwa chero chako mhuri yangu ikapora nemwana imasunungurana here ini mwana ndasunungura mino iye iyo wasunungura mai vangu ndikutokumbira kuti vataurewo muchinzwa kuti kuruvaro kwandakaita ndichipenga vanodei ndogotsvagawo amai inzwai mwana ari kutaura kuti mukugutsikana kuti aipenga ini nemwana uyu aipenga asi mukugutsikana ndakakurora achipenga saka da kutondikanda mugodai pasautobatira mudaikatofa chinzwai asi mhosva ina baba saka nhasi mwana nyaya kutanzirwa nemai ndokumbira kuti inini kada ndivaripo zvangu inini handina chandinoda kuripwa nemwana uyu nekuti paupenyu inini handitokungoti munin'ina wangu handiti mwana ndida kunzisa kuti dati ngogutsa kuti iye akukumbira regerwa muri nhasi ndokuti takaita basa mushonga ndaisakaroma nditi ndada kuwedza kubengenura vese tabengenuka nditi saka pato ndida kundibvunze kuti imini amai mwana akutada kupai mombe mukuzvibvuma here nemwoyo wenyu wese zvemombe handibhadharise mwana ndokuti anga achirwara ndozvandaida kungonzwa izvo ndikavazovatsvagirawo mbudziwo andikazokutsvagirawo mbudzi kana chimwe chinhu chandinoda ndokuti ini handina chimwe chinhu chandinodawo aitorwara kadai akandiwedzera ndakafa ndaingofa kana akandirova anga asingatoziva
Ayo unozongoita zvisina kuti sori kana chikungoitira mai zvakanaka chauti ndikukuripai ayo. Iye mwana iyeyuwo pari papa mufunge handidi kukuduvanzirai upenyu hwangu hwese nevana vangu vese ndiye mwana musikana mukuru aitoti mukanzurimo makawana kana kuti tiri patiri shuga chaiyo upfu chaiyo anotoziva kuti mwedzi ukapera mai vanodyika vanoda kudya. Nice. Ino bhachi rakapfeka mukomana ye ndiye anotenga. Ihembe dzandakapfeka idzodzi ndiye anotenga. Asi mukugusikana kuti uroi ndo uri kukodza baba wakatoa ndozvana ndisingazive saka ndasida kuchiudza mudara apopora nyaya yake abvumawo saka ndora kudati musunge mimi zvisva mumwe mvura mweisheka nga mwati kacha ndiri mumati pa mvura mwana kuti ndiri kukusunungura zvangu zvisununguke kana zvakuzonobviswa nasekuru zvisazoita hasha tichikobvisa dumwe anobva peni kusomva kwatopera chingondibvisa dumwe andumwe wangu unoriziva zvanga rakaita pfugama ushekere mwana wako zvezvitotanga basi mutanga kwazira mukomana mushonga azviita dambudziko chiti mweya unenge uchi saka mapurisa mematizere kumanya maini makadzura mumotisa sakujera wangera kumaximum ene kuchikurubi kwana zvitumbo makasangana nawe chitumbo takatomupa chikafu idini ndiri kukicheni tatoenda chitomupa chikafu akasendekeresa mune mbavha dzemombe pakaita aiita nezvikafu kwaiva muzukuru uyati murume akanga waya nemari mbomera sona mwamushonga uye wati murume akanga waya nichine mari handiti achiti aya nemari yekunzi anenge aba kumusi wakazosungwa wakazondipa kwaziri momwe enge iri mbavha ndipo ndakatoona mapurisa auya papa apa ndichitorwara zvakuti ungambotsanangurira kuti musi wamakasungwa zvakafamba sei makazosungwa sei mimi amaiwa ndine ndikatoona mapurisa traki itokombukira papa ngendikotrengiriko makasunga sei nemapurisa tonato nemuwa mapurisa ezimbabwe anoziva basa zvakaitika izvozvo pane munhu atakatotekesera mombe iye ndiakasungisa kwache akakusungisa sei akatora vamwe vanove kurairiwo mubuwaku yakati because akaona mombe dzemabhurava dzakawanda saka akafunga kuti chiyano kutenga dzemombe dzekubatseni ndobva aenda vakati remombe dzatiza ndobva azouya nazo saka taita nazo vanhu iyoyo vacho vanisamba atobudisa futi 3 ndeyakatisarendesa nayo aitakabveta nave paumeta naro ndobva yaridzwa mudenga vanhu akauti aishande azafunga daishina akaridza mudenga 3 hayo yakaipakati ine noise asi ndara wabva waziva nezita refuti wakaita ruzivo ranzwa papi 3 kuti ubvaziva kuti futi yakabuda yanga ine zita rakati experience yako refuti yanga ichibva papi ndakamboshandisa 303 ndiri gadhi pagreat forest pakaba aitorara kumakuva ndine 303 iyoyo kuitira vaya vekuti kana pavigwa vanouya kuzofukutora chimba kuti pabox saka ndatorara pamakuva chipapo chaipo ichikebhiti so toti ndaimbonzwa miridzo ichikurira zvipoko here tobuda totarisa tona hapana apa dumwa ngosizana lera apa dumwa tisati tatobhenda kumoza saka unoti kudi ruzhinji rwezimbabwe panyaya yekuromba unosimbisa noodza kuti kudi ruzhinji rwezimbabwe kuti hama dzangu kuromba kwakanakira zvakati takutozvizomba chiudza vamwe vari mashuro anoda kuromba kuti zvakaipa ndinyasotaura kuti pamusoro yehama dzangu nyatsotsanangura vanhu hombe igatsika kumushonga usotopasira mwana kugatsika apa kumuzukuru wangu chiudza kuti pamusoro yehama dzangu kuromba kwakanakira zvakati kwakaipira zvakati pamusoro yehama dzangu kuromba kwakaipira kuti mushonga wewe usikazivi kuti uchazopanduka panguva iyoyo unobva kubatsira uchika ukabudirira wota zviri kushata sikazivi kuti zvichazoparara zvozokanganisa mhuri saka
ipapo tisatendera mberi mwange kupa mushonga yake ngakupa here mhiko dzekuti aufana kudai Iwoyo ndakakonze usachike nyama yetsuro. Usadye nyama yetsuro. Hapana zvimwe kana. Wakazodye nyama yetsuro. Nadiwa wakazodye nyama yetsuro. Pakusvikira mushonga ndaushaya ndaubveketadya nyama yetsuro. Wakaushaya sei mushonga uyu? Ndakakwekana ndaushaya. Ndozvaakataura uye chirembo akati chazokwekana waushaya tatora mushonga wako. Right. Saka poona vanhu muri kurwara. Takutoti takazviitire yadai takazviziva sina kutora mushonga izvo so kuno munhu akateerera kutoda ari pakati kuda kuti anoromba unomutowo kudii naye vanhu vachavataurika anokuita izvi ai munhu akagadzirira kune munhu akatotsvaga mari atori mumwe zvakatogadzira kuti tonoromba unomutsura chimutotatapurira akaisa mhuri yake akanozvitapurira kumhuri yake aiwa zvakanaka muzukuru inino ndinoti kuna baba vangu ndinokuregererai nekuti makaita muchida kutibatsirawo kuti tichase tiraramewo tione kudya asi ndinokuregererai hangu kunyange ndakapenga zvakaonekwa nenyika yese asi ndinokuregererai nekuti matiponesa amene ake hanzvadzi yangu uyo akatanga kupenga ndikambomurapisa waramba kuya uzotora ruponeso kusazivawo kwake hainake ndakati monzo avachairman apa munoti kudi chairman nemashoko akutaura muno zviri kunzika here kandi zvakatosiyana nezvimwe anti ndozvinhu zvasi zvikunzi zviri kuda kubviswa here ngazvibviswe kazvipe iyo uda kurarama nditi ndiri kuda kutorarama ndiwane upfumi hwangu kuti zvifambire ndichienda aite mukadzi saka uda kutorora nditi ndinotoda zvinhu zvangu zvanditoda zvese motikari dziri panzi dzese dziri kufamba ndedzani ndedzemunhu wese munhu mota dzese dziri panzi dzishandiswa nemombe dzinoshandiswa nevanhu saka utodawo yako ndadozva makabhisi muri nyangu udza zvatokwabvisa unotonotengawo yako zvaro hakuna jaji akambodaro jaji akambodaro dzokonodza wati kudii izvo zvimanhu atopara manyuma kunganzi manyuma aitoapara panze atenga huku dziri kuaibvisa ini ndinodya muriwo ndandaimbwa saka imbwa ndinotsvaga zvimabhonzo zvezvaaiswa mabhii kwete munhu wesanga mari ina zvakana mari izvozvo kana sendi yake kana 10 cents kana mudzanga kudya chakandi komukadzi vakadzi vanodiwa nevanhu kanoone mari usina mari akudi zakade zvinhu zvake pane zvinofadza nguva chinopazi lomvura tonti tange basi pedze basa ravo pane zvinofadza nguva imwe mvura kuti shekesheke ubva uchipasa katatu kusamwe mvura here kumwe uisa mukanwa ungoisheka chete iwe paza masoko mwana wako musamwe kakomeni tanga mukomana chitaura kuti dati zvipere matumwa yangu zvese zvipere zviri pauri mweya uyo ubve pauri mweya uyo ubve pauri mweya du mwana mwana ndikatora pazira kuti musikana pazira kuti musikana bisa heti kanzura yanetsa pana vakanzura asiri kuromba kuti aseko tichemerei kuhurumende kana ane gombezi kana ane chiya taurai ivava tinongori vanhu taurai mati chichemo chenyu ndechii chichemo changu ndechekuti kana pane vanekwanisawo kuwana zvavanowana ngavatibatsirewo mukomana wene kurwara kwacho kwaakachiita kwakapisa magombezi basha kana paine anokwanisawo atibatsirewo ndachikumbira kuti pane vana vakubatsirai nhamba yenyu munoiziva nemusoro ifoni namba anoiziva ndeuyu namba yamai itaurei namba yamai 077 T+6 2201 dzokore kuti 077 666 2201 mweya imukona chibhache chandakapfeka ndakatokwerera kune vanhu vanoita zvemabheri kuti ngochikupaiwo dhora
Okay. Nicha akapika baba. Kutoilet. Gare basi. Chiri chikwambo chacho hatine basi. Saka makapuwa makore mangani stock theft baba? Ndakapiwa ndiri 6 years something. Okay. But akazobvisirwa neamist dzekwe 2 years. Mombe dzamakakatorera vanhu mukatozoti ingani? Dzamakambotora. Dzamakaba dzakawanda. Dzasina kuwanda maningi. Because mombe idzodzo takatonzisedzera kuti pacompensation sentence yacho inobva yachacha recompensation. Mombe mamira vanhu atema mamira varungu. Varungu. Aiwa kwana mshonga ima mumwe mshonga. Umambira varungu? Maprasi. Maprasi? Maizuro asei mombe idzi? Kuri kuti mambira mungu yacho maprasi ndo kuti kwamambira? Iri kushamba. Saka varungu vayangona dzarowa mombe dzedzi? Vatozongoverenga voona kuti takutaimiro pane vacho vanopfudza vaya. Vana vaendapo palunch paya. Tongosikotina kutamtenda. Nokona kuti nangani panguva imwe chete? Tasikatende dzakawanda. Singati. Tina kana 4. 5. Mutina 4 kana 5? Ioni vaenda mulunch? Vatozviziva vatozoverenga kuda akashaya. Saka kuti mudzimai anga asikaziye zvese. Vatomuka kuti dzarasika ndokupudza pavanoita. Akazoti pane vanhu vanga vakatogara muchikomo vaitaimira chinhu kuti kana vaita kulunch tapita tina takutenda. Mudzimai anga asingaudzwi. Amai anga asingaudzwi. Amai vangu mudzimai wedu. Vakasingazvizive. Tasikaite kuti vazvizive. Kozi mukadzi ukazorova naye anobva kutaurira. Anobva kutengesa kubva kurisa. Saka kana uri padhiri unongouya nemari chete. Saka mari mai vatotambira mari? Tatapa padhiri yedu chichi. Tongosweswo nemari towana. Saka pakuzipeta tende kunga zvakadumwa manje. Handiti. Saka sekuru, saka vazukuru zvavauya vari kurwara. Mucharifambisa sei basa racho tichipedza? Basa iri vanhu ngavatarisire kumagumo kwebasa iri. Tatasati mukomana achaita zvakanaka nemusikana mukanzu. Nemumwe wacho vari 3. Asi vanhu vari kubaramira vana kavazukuru ava. Vana havana kana iye ingandachema. Ini ndini ndakatozotsvagawo nekurwara ikoko ndakatokwereta kuti ndoniita sei nekuti ndini ndandichinzi muroyi wacho. Basa kwacho anga kutondiziva kuti ibenzi. Ndikasvika ndikati handisida kushanda makumbo angu ari kugodza ndinongodzigara. Kana 12 o'clock kwanozoita. Vatozati ibenzi rirasvika? Kana zviri raitwo ndichinzwa mushewo ndobata chimushini kaike kekuti ndichicheka kabrush cut. Ndokuti nhasi ndikunzwa right ndobata. Saka kusvika wakazoti taona kuti uzveshuwa uri kurwara hausi kunyepedzera. Saka chienda unoshandira kupi? KuGlenora kwaunofamba netsoka uchiita uchienda kubasa. Saka ndakazonzwa chirongwa ichiwo nemumwe musikana wana mai vake vekanzuro vakabatirwa chinhu anonzi kuweyo. Ndiye akazonditi chienda kwasekuru sekuru Kanengo. Saka asi kunondibva ndakufonerai mukati kunodiwa mari yedare. Zvakufana wanhu andiwa munhu akapora futi kana? Akatopora mukomana wacho takatomuona kutofamba. Wamuona achitofamba? Ndoda titouya. Anga achitotaura chicheche astroka manje. Asi akutopora. Akatonditi takabatsira. Muri weZimbabwe totarisa kuti isusu kumba uko tichaenda musi weMandi. Apa vachambodya zvamushonga. Vana vachitora mushonga chimba. Asi Mandi totarisa kuti basa tinenge tapedza. SlyMedia vachafuti zvakare vachizoona kuti amina sei tozokuna vanhu vakatarisa kuona sekuru Kanengo anogona here. Asi tinoimbisa kuti basa tinoita sei tinotakozi zvinhu zvakarongwa munhu wachimuroya acharipa kuvhuma mhosva yake kuti ndakaita sei tinotora mushonga. Saka totarisa kuti musi weMandi tichaenda tinobvisa zvinhu mureruka. Handiti saka munochera maoko mudare masekuru.
Ndikumbira kuti chibva matauro mhuri yeZimbabwe kuti une amai havana kana chavanacho. Taurai seku. Izvozvo dambudziko mhuri yeZimbabwe amai havana chavanacho. Namba dzinonesera kuti mari ipinde mufoni mangu. Ndoda kuti vatore namba dzavo dzefoni. Vanoda kubatsira vakasununguka kubatsira namba dzenyu munotaura kuti namba yangu ndeyakati vari kuti murwere wepfungwa akapisa magumbezi havana magumbezi ekufuga chokudya chacho havana anenge ane dhora rake 50 cents 20 cents anayo pafoni vachakupai namba dzefoni munopota muchivafonera vanogara muhople ndomo vanogara mundara uyu vanzi mundara uzi ndarani mundara masuwa saka ane rudo rwake vakasunungwa munhu wakabata manamba idzodzo iniko kanti kakusi kwangu ini kwangu chete kubatsira kubvisa uroi nematambudziko vashedzere namba dzefoni vadzishedzera chikumbiro sekuri kuti kune vakomana vari kuramba kuuya vachiti ndiri muroi dai vanga vauyawo vazvionerewo zvinhu zvichibviswa tese topona pamwe chete zvakanaka saka mandi titokuona vamwe havana kana mari anonzi maromba aya mari chokwadi dumwa kaira jeri baba vakasanda kujeri neyedumu zvakanaka